chamunorwa tasvibira. Tinogara mubhuku matasvibira. Mune makore mangani? Ndina makore iko zvino ndavane 65. Pandakasungwa ndakadanana nomwana womudzimai. Ndozvinotaura chete. Nomwana womudzimai. Saka pakangozoita kuti takaita vana nomwana uyu. Tichingova panhu pamwe chete. Hakuna wakatiza umwe kana kuti kuramba umwe. Nokuti takaita zvokutaurirana hakuna wakaripa umwe. Saka mapurisa akangozouya ozondisunga. Tichingova gere tose. Ndokubva ndandangu jere ndokunopika. Ndokupedza ndakanda pihwa 5 years. Asi nokuda kwokuti ini handina kuramba mhosva yangu. Ndakanzi chinda kujeri ne 3 years. Ndobva ndazonobvisirwa gore murimand. Ndokusara ne 2 years. Saka ndakapika 2 years. Ndakapika makore maviri. Ndobva ndadzoka hangu unokumba. Zvaitika zvaingobva zvakabva nokusagarisana zvakanaka. Namai vomukadzi. Ndiwe vangogara vachindishungurudza. Vachiti kana ndikaita mukadzi akabata pamuviri. Wondipopotera. Saka vazogarisana uku zvevachiti mwana wangu handidi kuti agare. Saka zvaingogara zvakandishungurudza. Zvodzamara ndozovazvokuti mwana uyu haasi wako. Ivo mai pachavo. Ambuya. Ambuya. Asi wako. Kumbokuti asi wangu makambo zvandambo mutora makati. Kanzi ndakangokudza kuti inandidi nomwana wangu. Inewo ndii ndakangoitawo kuziya zvokuti noti kana munhu andirurama ungagodi saka kuda ndizvo. Asi ivo vakangouya vakauya ndachimutora sanhasi vakauya chifumi vachiti handidi nei nomwana wangu. Paatizira. Ehe. Ranga riri gore ripi? 1980. 79 muna December pa ceasefire. Yeah. Saka kugara kwedu ini nomukadzi taita sokuvisa. Asi wazoti kana ava koko wofurirwa namai. Kamai ndo vakakonzeresa chi zvinhu zvose. Sei muchidaro? Zvavaitaura zvakawandisa. Zvakawandisa zvinogumbura zvokuti kana uri munhu usingazvidzori unogona kugara uchingokona nomukadzi wako. Saka indangoiginowa ndokuti iwo kana uchitendera nazvo tevera zvavanodi zvavanoita. Asi zvakazosvika pakutoti iye wakazosvikawo pakukundikana. Saka ndopakazobuda nyaya dzongoti uyu wati mwana haasi wako uyu wati. Sama uchinditsanangura chakazoita kuti musvike pakuzoti mazoita vana nemwana. Ya, kungogumbusana. Uyo wati zvemwana haasi wako. Saka ndino mwana uya. Ndakanga ndisingavoni zvaiitika kuti hama dzangu dzaitamba nomwana uyu. Ndobvunza kuti ko muri kutamba nomwana uyu sei? Totokona. Ndozonoti kuna mbuya, kwemi mbuya mugero nomwana muno iregerei zvakadai. Zvonzi haasi wako. Saka wakazoita ava pano. Ndobva takango iyevo sokukura achingova kuti baba ava vasi vavo. Saka uyu mukadzi wangogara achingonzi kumba. Isu tongogara tiri toga pano. Imwe nguri kutouya kutizonokwa achibva kwamai vake usiku. Masikati ndangogara ndiri ndoga pano nechiita basa. Saka zvakava zvinhu zvakandishungurudza. Ndokudzamara takaita zvokutaurirana handina kumubata chibharo. Takataurirana iye akati ani kana zvakadai ani zvirinani kuti titogara. Ndokusaka makawo takazotogwa tichingovagiri. Ndakanzwa nangukoti paya makataura ka mukati takaita sei. Tanga tingogere. Tachingovagere. Oraiti, wosaka imi mainzi mwana uyu anonzi anizve?
Tavonga. Tavonga. Mainza asiwe nyune mudzimai. Ino mudzimai namai. Saka imi kudanana naye, maiti kudanana nemwana asiri wenyu. Yes. Wemuwo murume. Wazondibudza mwana atokura. Saka kureva kuti ndakati asi vanoti ini ndarera ndishaiwe changu. Wondibudza mwana uyu akura kudai. Uyezve wotamba zvine hama dzangu. Saka ini ndingazorechengeta here mwana uyu hama dzangu pano. Saka zviri nani ndidi. Nditotaura naye, nditotaura naye. Zvakangofanana kane hama dzangu. Saka mimba yake makaiona here yatavonga ine mudzimai wenyu. Makamutora asina mimba nayo. Waiva nemimba. Yatavonga yeye. Orai, ndoyanga iri kutanga. Oraiti. Saka imi mushongo wozonzi haisi yenyu makabva mangozvibvuma. Ndazvibvuma kuti wakauya ane mimba. Saka zvavanoreva zvava ndizvo. Saka muchitorwa nemapurisa pekutanga paya makanzwa sei? Indaka ndichitongova munhu wakasununguka. Saka ndada kuti baba mungonditsanangurirawo takamboonana mugore ra2009 pane nyaya dzanga dzaitika mukaenda kuchitokisi mukapika da kuti mungonditsanangurirawo raramo yenyu kubva pamakabva kunopika kusvika iye zvinezvi nematambudziko amuri kusangana nawo nematambudziko ausangana nevana nematambudziko ausangana namai. Hakuna mai takangopedza paya tiri mukoti. Takangopedziramo kuti ini hangu handichagoni kudzokera navo. Saka takangosiyana kusvika nhasi. Ndakasara pandabva kujeri, ndakadzoka, ndikagara navana ndiri ndoga. Kusisina zvamakangobva zviya, hapana chinhu chandakambogona kuzobetsereka nacho kusvika nhasi. Ndongoita zvokuzvishandira ndoga. Asi vana vasikana musikana mukuru. Ndiye wakawanikwa. Mudoko uri kuna mai. Mukomana uri kungoshanda shandawo muvanhu. Mungandirangaridzewo mazita evana ava. Ndi Paramount. Ndi Accuracy. Ndi Norms. Vamwe vaviri ava vanga vasiri vangu. Talent na Talent na Temptations. Vanga vasiri vangu. Vangu vatatu. Saka venyu vacho varipi vatatu vamataura? Ndo vandataura kuti mukomana uri kungoshanda vake muvanhu. Musikana mukuru ndiye wakawandirwa nomusa. Uyu Aki ndiye uri kuna mai. Vane makore mangani? Aki uyu Paramount wakazvagwa 2004. Uyu Accuracy wakazvagwa 2006. Nomusa wakazvagwa 2000. Achasi. Nomusa in 1996 chakusisi baba. 1996 kana 97 baba.